Bonica cigar, no smabano killer. Unga fangam bonica cigar. My bang may kill her. No, who has a gun? I got sick of it. No, some bang may kill her. Some poor food. Listen, and in a bite. No, some bang may kill her. No, some bang may kill her. Na uze luzishivere ngwana mkuru wenyama ati zonijo pere muna zikwani mota ati kwa kuti musoro waka kwa ita kuti ba uka ita kuti baba mlenga kwa zaka basu kati di isango shika tika ngo wadie munu tiku utsautu tika zoka tika wamunu adona amana adona too bad too much tough like muna adona hii musoro kwenda mdenga kudzoka uchitika kwakwama kuputsika kunge mengo kana iro nhanga zvaarorekeswa pasi even this peace fungwa dzacho here kuta madora aninga anga kutopenga madora ndouya anofamba chiti anofamba fast uya aninga anga kutopenga fungwa dzacho here ndozvinongo kudza madora chaiwo ndaka mira tsitsini too bad too bad izvini musoro wacho kunge stambo kuita round kudonha kwao dede havadi kuti aelekera kufoni tvare dzinoita ba Jangan cakap cenet. Tazus besis. Akan dah anjo mani, akan dah anjo berani ukur.